communication yedu na iwo maitanyi na momo wacho tingagona kuzotokana mupambo nenhamba. Saka ndakabva ndabloka nhamba dzavo. Saka ndakangoshandisiwa dzimwe nhamba vachiti takukuendera kungotsvuku, tiri kuda kubaya asi tiri kutadza, mudzimu wako wakasimba, tiri kutraya zvese zvetinoda kuita zviri kuramba, wakambotsika pai, tikada kukubaya hatisi kuona fesi yako, tiri kungoona makumbo chete. Saka wakati zvese zvitatraya pamhepo zvaramba, isusu takuchinatsa kuchiuya paground, tiri kuuya nhasi. Saka wati tiri kuuya nhasi, ndakachiona kuti time yebhazi ndinogona kuurayiwa nevanhu nemameseji ariiswa kuti tiri kuuya, rega ndivhare ndibve pabasa. Ndavhara vandatobva pabasa. Ndabva pabasa takatofonerwa kuti vanhu vadini vasvika, zviri mumameseji ndozvirutodini ndozvirutoitika. Ndikati no, ndandisiye zvakadaro. Manheru takatanga kuisiwa mameseji kuti watiza ako, asi tudosiya hari, banga nezvawakataura zvakatowanda. Ndikati pamwe mameseji makuseni ndo pandakafuma kufona kuti iwe chamwari itaisiro pasho pangu kuti pakamira sese. Zvinhu izvozvo zviri mameseji ndozvakatoonekwa zvitoripo. Zvinhu ndo patokatanga ndiroisa nehano kuti saka zvinhu izvi zvitoitika bezvi. Zvadaro waingokanda mameseji, chero ndiri kufamba, chero ndiri mumotikari, ndinotokandiwa meseji kuti uri mumotikari yakati. Wakapfeka hembe dzakati uri pakati, tiri kutokuona, asi tiri kutadza kukubaya, hausi kuoneka fesi yako, but zvawakapfeka zvese tiri kuzviona. Saka mameseji anoramba achingopinda, pamwe pacho ndinombopindura, pevo wachifona handidayiri, nenyaya yekuti pana nditori pabasa wakatanga kufona. Ndati rega ndipedzise zvendiri kuita, ndichadayira munhu. Vafona futi kechipiri, kechitatu ndo pandakazoti munhu uramba ari kufona, munhu unofona 2 times. Akafona kechitiri, akafona keutano kechipiri, akaona isi kudaiwa, unoziva kuti munhu asiri panzvimbo. Saka apa munhu zvaramba ari kufona kechitiri, munhu une reason. Ndo pandakaona meseji ichibva yatokandwa mufoni mangu ichinzi dai wanga wadayira tatokubaya ipapo. Kubva ipapo nhamba idzodzo almost every day dzinofona. Kajira nekambia nechizva vana zviri ndakangobatsiwa nevanhu. Aiwa, zviri kupi? Katundu wakaona kakagara kuiwo hari nejira nechizva vakaona zviri kupi? Zvinhu izvi zvakapedza almost 2 days. Zviri ndakangobatsiwa nditozivi. Aiwa, saka unoyamba iyeseka. You want us to believe kuti wakaona chinhu pasina chinoza. Because kana usina kuzvimusava kuti zvinhu zvandakaona zvakapinda mufoni zvandakaona izvi zviri apa ndio proof. Exhibit chinonzi ndakangotaurirawo mapurisa kuti zvinhu zviri apa. Tipo kana foto hayo yawakatora izvinhu zvacho. Mafotos angu mungatonzwawo kune madzisabhuku ekuti handingagona iwe ndoti wazviona kazvo tonaka picture wodaidzaka vanhu mawitness kuti chinhu chirapechi unotora picture iwe watoti wanokubatsira wacho handiti wanokubatsira wacho kwavha watonaka zvimwe waisabhuku wazvibata. Saka ukantiyomuda saka makati wakakubatsira wakati wakapwanya akakubatsira handitombomuzivi. Akatongouya akati zvinhu zviugarire nazvo zvinokwadze, unoda here ndikubatsire? Ndikati handina zvekuzviita zvinhu. haubatsiriki wazvinhu ukabvura kukwira bhazi kukwidza vanhu kuya kunyemba ungabvura kuti wataziwo ndakangomuonawo mubatsiri kotongomuonawo unotiunotora nema14 ndanomuziva unotora nezvidhakwa ndozvaoidzotoro ukakuya kubvura kupapa kumira kuti ndakazviona zvinhu zvazvotowa mufoni zvee ndakabva ndazviona zvazviripo zvova zvavo wazviona then wobva wadii isisi tabakazviona tazviona ipapo. How you should present those things, but I'm going to know the show. What is your
kana zvanesa chaizvomuti hamuziva zvoenda kwaforensic zotonooneka kuti munhu akakabata hari ndiani zototorwa kuti ngehani munhu akaine hari ndinhingi ko kana wani wakatora hari dzacho bvoenda kweseko kuti to justify message yemufoni ine nhasi zvakatoita wakaenda kotsvaka mbiya nechii zvese zvawangwana mufoni voice apo kuti ujustify kuti zvatimpicture zviya zviri mameseji zekukandoziva munhu ari kumutumira ndiye akamutitumira mameseji alright pamakambogovana palast time takati endai muite endai kucivil court munoite nyaya chii yeproperty sharing handiti mukabva muno muchiti endai musubmit list and everything chinhu chamakaita chise nemukadzi muri 2 handiti then muhwa vachiona kuti property inoshiyiwa sei because dare rino harina jurisdiction yekushaya chii yeproperty sharing kana even nyaya yemaintenance hatiiti handiti makaenda here kumaintenance ukanzi chii kumaintenance kuno kunda kwakanzi uko ndakazokumbira nyaya yemadn test ndati kumaintenance kwakanzi chii kwakanzi mwana wako unofanira kumaintaina ukumaintaina here ukumaintaina here buya kwandakaita chichema musuya ndokuzo pandati kune dai kwamambo akati hambai madna test ndozosenda mari yacho musati aenda madna test yemwedzi mikani mwedzi yafebruary akasenda mari mamazi kumaintenance wakazafuna kupa mari akanzi pa3 months tamira mari zakuse dna test inosenda $50 pamwedzi saka akasenda 150 anga akambosende mari pauti nenyaya yemameseji ari kuuya kufoni kwangu handichakupi mari akasenda mari asenda $50 saka iwe enda because nyaya iyo yedefault yekuti kutongovharirwa straight hakuna mutauro go back ikoko utonotaura kuti munhu asibhadhara utiene vati makaenda takaenda tamira mari zauti ndiriitema makakubhadhara akazotaura nyaya dna zia ndiye saka ndiye akabhadhara mabhadhara mari 240 uri kwasa kubhadhara 240 mwana wako ai chimbomutambisa mwana iyo zvinhu zvinganadiwako kusvika hapasati until mari dzavo sedhene yako chimbomba mwana wako bata mwana wako maigarai pasi abate mwana wako ndiye waururamba mwana uyu chinozondiwadza munozonde chenyi ndechekuti mwana akura unga inini wozozwa kwabvunzanzenge asiri mwana wako uyu ndingodokoona proof yekuti ndichengeti ndinoziva kuti mwana wako chete zvinhu zvinokurudziwa munyika munomu ndofanira kuchengeta ndinoziva kuti mwana wako aiwa zvirikutirika handiti iwewe hauudzwi nemunhu kuti mwana asi wako iwe ndiwo unoziva kuti mwana ndewako mukadzi ndewako saka ukwana kumira kuti vanhu vakutaurira because proof yekuti hausi kuzvitemba ndeyekuti uyu prepared kunobhadhara $200 kuti uprove kuti mwana ndewako iyoyo zvinoratidza kuti wagara mweya wekuti mwana hasi wako unawo kagreediness chetukainadzo kekusada kuita poropashiri iwo zvamakashanda mukadzi wako akasvika muine shop 1 iyo zvimamane mashop mangani mamane mashop 4 pamashop 4 iwo zita remukadzi wako riripo here pamashopa akasvika ndinawo ndine shop ndekatozara kwakungopungura zvinhu kana akasvika uine shop 1 ukapungura ukakirida dzimwe 20 idzodzo ndedzechimesi because wapungura apo wakadii kupungura asati apo because chakati kamuzokwanisa kuita zvinhu iprofit kaya mukuita mushop 1 profit yemushop 1 ndiyo yavhura mamwe mashopu saka unoti hapo sei ari koiye yekuti baba wako uripi mamu ndimo akuti mabhizinesi ewana makusa mamu simukaitwa
muredzi akatodipa mari yacho. Imi baba mwana pakarova ngereshobhwani Linda kamuka goketa. kana makampa yake Makampa muchiti. Wakapire. Makampa Asumuka ngarwa pachiko. ndati bamu kana matongosumuka mati mwana ndakampa mari kuti atange business atanga nemari yamakampa nderake harisirei. Saka business iro kana raakukura nderake nemukadzi wake harisirei. Mukatengera mwana gonyeti kuti mwana tanga business negonyeti akatenga magonyeti 20 Ngei. akuswa muzita rei ngei ayusei kuti mwana nemukadzi wenyu wanga rusenzera imimi ndozvo zvinotaura wanga ari mawekazi enyu era Takangura kasumuka. asumuka utaite zvinhu Memba mari Wasimuka. wasimuka nemukadzi wake komhamu mabhizinesi iwako mudhara unosungwa mudhara Handimi muri kuti mwana arambe mukadzi here. unozwa mudhara kudaro unosungwa mudhara zvauri kuita izvi mudhara izvi obstructing the course of justice. Unozwa mudhara obstructing the course of justice, kuwigiridza umboho huri kudiwa nehurumende. Maizwa pamamota ini firai bate mudhara ndebvu dzese dzinondonha mudhara uri mukati. Musapindire nyaya dzevana, regerai vana wapedze nyaya idzi dzekuti munge muntu waumbiridza kuti zvinhu zvavo zvinake. Iyi muda kutoti zvitopanyike. Maakuchiva mashopu 15. Vane makaro. Maakuchiva mashopu 15. Makadii motaura mwana ipachena kuti mwanangu mari yangu ndakakupa pautange shopu yendisoseti. Makadii kutaura mwana wakura chinidzosera kandakakupa kaya. Saka mutoura kuti mashopu aya malaisensi emashopu ari muzita rababa. Nenga ari muzita remuridzi weshopu iyo. Anorendwa. Saka akanyorwa kuzi wamakanyora naye agreement. Ndiani pamurikuenda shopu akanosaina agreement ya lease agreement. Ndiani lease agreement akapakuenda shopu yemunhu angamunyorana pasi kuti tiri kurenda shopu ino tichibhadhara so much pamwedzi. Akanyora ndiani akanotaura nemudzi weshopu ndiani nani mashopa aipinzwa neshamwari dzake. Zvakutwa zvatopera pawapinda shamwari nemukadzi wako wadini wapinda because ari kutengeswa mashopu awa ndiani. Iye aitengesa kwake ndichitengesa kwangu kumwe kunoashanda. So saka baba uri pinda Baba mudora maimbadhara. Ingwa aisenzera mari. baba musazvipinze munyaya isirenyo. Imba mutamba. Nhasi munomuka bambo makuzi for the 5 years or 6 years dzaakasenza ari mushopu. Munomba salari. Kana ngari mishando wenyu. Kana Salary yake inoenda kugradwa according to chi kugrade master keeper kuti grade chi. Bambo munotengesa nemombe dziri mudaka nenyaya yekusika nenyaya yekuda kunyepera kubara. Zivai bambo zvokutora kamu muchikama ndebvu yenyu momwati mapedza moswera moraro. Idzi makupinda mukati madzo idzi. Idzi makupinda mukati madzo idzi. Because one mune here contract of employment ndemunhu. Mune here semuridzi wemashopu mune here contract of employment nemunhu. Pindurei bambo. Hapana. Samuda kuite izvo. Munoziva here kuti munhu akashanda mwedzi yakati anenge apermanent employee. Nepeni. Nasa mukubhadhara. Pension mukubhadhara. Mushandiro. Mushando wenyu. Murumba mari pamwedzi. Kubva paakatanga.
muri kumupa mari pamwedzi? Atapiwa chenezi murambosenza atapiwa mari ipei ruzivo saka mukupesa paiye nemwana nevazukuru vakaoma izvo muzomupa pei 5 years muzomupa pei muri kuvati mwana wenyu nemuroora nevazukuru varumbohei Kakati walushanda wanopungura wako walushanda. Ayo kupungura ya mseni. Mukamuzinga muno Sena aluta zvizi. ngorenda Bambo. yari mwana wewe Bambo. Wafadha hemba zwana wamdala. Wanokupindisa mjeri mdala. Ini unaenda ujeri mdala. Wanokure ene bhinzi mdala vakushopu. Yamakada umirira. Muri kuri mandu. Wanoya ne bhinzi wafadha. Muriko. nevoya Nenyaya yamusikazivi. Muruzwa bambo. Nenyaya yamusikazivi. Yamusikazivi. Budai bambo. Budai mukati menyaya. Budai. Budai mukati menyaya. Muruzwa bambo. Budai mukati menyaya. Regerai vana waite nyaya dzavo dzauri kuita wanoziva pawakatangira nepavari. Garai pasi bambo. Pane nyaya futi yehembe dzangu inini dzinonzi dzakatakurwa naSezani. Waenda nadzo kumba kwandakarerwa. Kumba kwandakarerwa ini ndandisiko ndandaenda kumba kumurumwe. Ndikati ndiende kunotora zvinhu zvangu nechitupa changu chidofambisa zvemaintenance. Ini ndobva ndashaya mari yekutakurisa. Ndaita washandipa mari sezvo takashanda zvimuchini. Yese wakakundikana wandipa mari. Sezani wangu vanonzi vakarongedza zvinhu vakaenda nazvo kumba bvazvaramboti hatitambisi tisingazivi kune munhu. Ko murume wake dai mauya naye amiririro kuti ndaunza zvinhu zvemunhu wangu ari pakati. Uyu Sezani vanonzi varambirwa vanobva tichienda nerodhi kungorudawo asi andaziona vari pezvo. Tichienda nerodhi inoenda kwaturauni. Vanonzi padhondororo panenge chigayo kari kuzasi tabva kumakofiso. Ndopadzinonzi zvakangosiyiwawo ipapa zvarongedzwa ipapa. Okay. Saka Sezani. Sezani. Mapita panyaya yemuroora. Makazitakura nani? Nemukororo. Nemukororo. Wakanga wangu wakauya meseji. Aina nawo zvibata. Handinda karongedza. Aiwa. Whoever akarongedza. Muruzata. Whoever akarongedza. Handiti. Haarongedzi uchibata mbatya dzemunhu dzemukati. Mabhurugwa emuroora makarongedza sei? wadi kuendeza wewe kwa hiyo hadi ndio Kuitika mameseji yakueramba akungoiswa nanhasi nezuro ndakangoisiwa. Right. Garai pasi that. Iwe shamara. Newe. Nyora ilisi zvinhu zvamakashanda mese. Nezvi zvapakaita nokutsvuku. kwanza kaluza hivi zingine Iwe waenda kumaintenance unosubmita chii? Munosubmita list iyo. Mwenda kusiko court. Munosubmita list iyo. Ndiwa chakutora iwe forward nenyaya kuti chashiya chii? Sei property. Then Sezara. Hembe dzemuroora dzamakaenda kusiya panze. Endai mutomoto mudzosere mumba macho. Aiwa. Izwai. Ndati endai motore kwamakadzisa. Mopa mwana wenyu wodzidzosera paakazvitora. kusanya yapi Kusvika nyaya yapera. Because ndizvo zvakaburitsa it's not easy kuti mukadzi munotora chipfeko chemukati mochitakura kuenda nacho muri kuendei nacho kutakura chipfeko chemukadzi mukati chemukati kokutakura kokuenda nacho
kukotsveta kusiya musambo tezvara budai mukati mereji yewani chinonetsa vabereki pakaita kamari hamuchadi kuti mwana wenyu aye mari nemburi yake madaona memiti madauya chingwa chacho regerai mwana yechingwa nemhuri yake kana vachikusapotai vanokusapotai asi aine mhuri yake munonakidzwa imimi makarara muspeya makarara mubhedroom menyu iyoyo nemukadzi wenyu mwana wenyu akarara muspeya rega zvozakunakidzai because I remember last time mabva panapa maitara nyaya yekuti iwe wanga ugara umba kwako wakaberekwa kwe wanga sigara umba kwakaberekere wanga ugarepiwe Mandinoshanda ndokandogara. imo wamafara kuti haana uchadya svikaba uriga muri kumaexposa kuzvirwere unofa uyu uri kukwata wakazoisa uchaoda chipa murume idhora pasina dhora panarama wakazoisa wamukona wese wakazoisa hapana mukadzi anogarira nhama wakakunyepera kuti I love you nyepa usina mari aunonyepa kurara nhasi mahya sadza nesauti mangwana moya sadza nenyepa mangwana achiona manext door panokurohwa chikeri panohwa chii pare unonyepa runonyanga wanga uri paunopera musaite izvi wana kana washanda zvinhu zvavo wasapotei mhuri dzavo dzimire zvakadii zvakanaka musaite ruchiwa imwe muri wabereki moita ruchiwa aiwa musadaroma tezvara handichadi kuzwa kuti mataura mamupindira munyaya dzewanavo regerai wana wapedza nyaya dzavo dna yavo ikava mari dzavo dzavo uyu mutaurirwa kana kusheya zvinhu zvavo mongotaurirwawo mudhara wangubuda mukati menyaya iyoyo because kada kuzvipinza mukati menyaya uchida kudisguisa kuti ndiwe muridzi wezvinhu zvausingazivi zvakabva nekupi unosungwa unosungirwa mahara makapa kuti atange kana atanga zvaakuita zvese hazisi zveimba hazisipereti muruzava makapa mwana mari kutangawo zvako mwana aivatanga zvake hazisi zveimba zvakatamba nemwana Bode yakabhuroka munhu. Saka makufuta kaidi. Yakabhuroka. ndorichiwa ndutaura kako wakuchiwa mari yaitwa nemwana asi makapa mwana muchitoda kusumudza mwana Chachiri chikwereti. zvomakamba mwana chachisikwerete saka izvi mautaura kuti ndakaumba muruzi Hata mukadzi akuru. Iye muroora muri kumuda here munomuda here muroora wenyu bambo Yakapfeka nemabhuku. aona kuti iye ndati munomuda here muroora wenyu Ashamuda baba. ingati anomuda sei uya kukwanisa kutaura mabhuku ari mapitikoti zvemuroora kosiya musango mumuti watazi unoti akupindurei kangari haatodi muroora ndozvi mudhara buda mukati menyaya Iti pachirereki zvakashandwa zvese. Mana zvishupi kutanga. Zvino zvese Zingewanda family. chiendai mogadzizvo tataura zvimuiti iwewo akangodhifota dzoka Mapurisa. kusimaunodzoka kuti hazobhadara Anabara ukaita tsitsika dzekuti iwe ndori kunyengera takes advantage of that Yakonyora zvese. kana arakidzwa kuti haasi kuda nevabereki vakauswa ngaachipurei pati yake yekubaba ende mutemo unoti chii mwana asitasvika 18 years ka uchazoregedza kuchengeta mwana wayo asvika chii 18 years ende mwana kana ari under 18 years ari under the custody yamai saka kana uchengeta mwana unochengeta namai amwe chete zvese. saka maintenance yako must not be restricted kumwana chete
maintenance yako should cover mai nemwana until mwana asvika the age of 18. Unochengeta